kanisa. Wewe
Get Maria, 아이고,
Hallelujah. Pasina kuti nanzienda unoona Victor akuitire something. Pane denga rakandida. Hallelujah. Pana Mwari akutora, but you are a chosen generation. In Africa, you are a chosen generation. You are a royal priesthood. His own special people. Karamona is special. It means you are unique to God. Hallelujah. Kunyangwe ndisina mari ndine mari. Kunyangwe ndisina yekuseva panguva you are unique to God. Antantanya yekuseva. Regardless I have the savings or not. The Bible is saying, but you are a chosen generation. So we should live like priests before God. Why? Because that is the way you are to view nayo na Mwari. Watu wakaambia yetu tunarara masema slaves. Even when we talk about Africa, they relate us to one very defeated. They relate us to one very downcast. They relate us to one sinners nubatika. But God is reminding us of our identity. God is reminding us of who we are before Him. Not before other nations, but before Him. We are special. Hallelujah. Chiko chakamboitika huko Africa. Upon when you talk of Israel, but even in Africa, even Mary and Joseph, they came to Egypt. What it is, the Pharaoh, they came to Egypt. So Africa, in a uniqueness here. So even the Bible says, but you are a chosen generation. His royal priesthood, His own special people, so that you may proclaim the praise of Him who called you out of darkness into His marvelous light. So once when we were not people, but now we are a people of God. Kunyangwe takati siri vanhu, but tawa vanhu nekuda kwake iye Mwari. Hallelujah. So even when we are in Africa, when they put us tichiiswa in the category yavanhu vanorarama in poverty, but God loved us. God chose us, regardless that we are in Africa, regardless yekuti why tiri muZimbabwe, God still loves us. Amen. So every time and again, pandinomuka ndichitarisa pagirasi, ngandizive kuti I'm a royal priesthood. Wakambonzwa here vanhu vachinyora pamastatus paWhatsApp, hanzi mukai titambure. Ndakati nandinyore zvakadaro. Inini unzire zinotambura. A royal priesthood. A priest. You know a priest. Ukataisa in the Old Testament, there was an order yavanhu vaienda kunoisa zvipiriso. So when we talk about a priest, time and again, the priests aipinda pakavasingapinzwe nevanhu vese. That's why even Jesus anonzi akauya is the highest priest, achindipindira panga pasingapinzwe nevanhu. So the priest in ancient times ndiye ega aipinda pandaitaura kuti pana aipinda akasungirirwa bhero. Time and again achiunza zvipiriso zvevana, achipinda in the hall of holies, vanhu vese vanga vasingapinde. So kana taakutaura nemunhu anonzi a priest, zveshuwa haazirive munhu anonyora paWhatsApp kuti mukaititambura. Wakambonzwa malanguage anotaurwa nemaKristu ekunzi yangu nhamo akamutamburira akandoita so. But vanhu vanokanganwa the order and the design of God. God is saying, you are special to me. Kana munhu achinzi ari special, zvakafanana nemukadzi wemurume.
munhu wakati munhu wangu ari special. Chii chaunoita chinoratidza kuti ari special. So Mwari kana shora kuti we are special to him. That's why the Bible says kuna Jeremiah, as whoever touches you touches me. Abata imimi, abata inini, abata atokonya muziso rangu zinotaura Jehovah. Hallelujah. So every time and again, when we